Right, maswera sei vazukuru vasekuru Sainti? Maswera sei? But let's share our lives tomorrow. Ngatishare tivadane. Hanasi hakuna imwe nyaya vazukuru. Nhasi tambai mese mujairana, handiti? Nhasi tambai mese mujairana. Vanhu vangazoti pamwe musha wedu une mhepo. Sekuru vachona havana mukadzi, vazukuru vachona havana vakadzi nevarume. Zvinofanira kupera nhasi izvozvo. Izvozvo ndo zvatinoda kutogadzirisa nhasi. Ndo nyaya dzatinoda kugadzirisa panapa nhasi. So let's share our stream. Ngatiishe live stream yedu kune vamwe vauye tambe tese tijairana, handiti? Ndo zvandiri kutoitawo panapa. Ndo zvandiri kutori mushishi kutoitawo panapa. Ndikutosheyawo stream yedu tizivise vamwe kuti aiwa basa ratanga. Hapana asina wake vazukuru. Hazvitenderwi kuti nekusvika kwatakaita uko shokunzi hanzi kubva kuna sekuru vachona kusvika kuvazukuru vacho havana vavo. Izvozvo ndazviramba ndazvijamuka. Let's just share our stream. Let's just share our live stream. Nhasi mutambo uripo ndokuti timbozivana, nditi vakomana nevasikana muzivane vazukuru vasekuru Sainti. Mutambe mese muzivane, mujairane. Anotowana wake atomuwana nhasi. So let's just share our live stream kune mamwe ma social media platforms. Pama WhatsApp. Ndo zvandirongoita, ndirongoshare kumagrupu 2-3 andiri. And then basa rotofamba zvakanaka. Okay. Let's just share our stream. Let's share stream redu. Let's share nevamwe. Okay. Ndo zvandiri kuitawo. Right, maswera sei ndapedza zvandachiita. Maswera sei ringatange nokukwazisana. Atanga kusvika nhasi ndeyandi Patience Womela. Zviri kudii muzukuru wangu, waswera sei? Kuri sei kwauri? Right, Chiedza Productions. Zviri kudii muzukuru wangu? Nhasi unomuwana panapa ubva usina munhu, hazviiti. Izvozvo ndinobheja, handiti?
Hey guys, let's go and subscribe to Chieza Productions. And she's a YouTuber. She's doing great job in a space of channel yane mwedzi mingani. Aina time yakareba yatova almost yakutosvika 1000 subscribers. So tese tikaenda tikandosubscribe kuchiedza zvinobva zvaita kuti apinde mu1000 subscribers. Lorraine zvekudii Lorraine chigodora zvekudii muzukuru wangu wasirabwe here ari semarunnings anditi right. Ishmael tafire nyika zvekudii ishi waswera semuzukuru bobo tinotenda mutetwa Tinos waswera semuzukuru. Thank you very much for all your unwavering support. Right. Leona waswera semuzukuru zvekufamba here. Right. Yesi ndai zvekudii zvekufamba here. I love you so much ndai anditi ndai umbopinda mustudio togona kungobva tagadzirisa nyaya yacho anditi right. Our secretary Rosie Mugumira, thanks very much for all your unwavering support. Waswera semuzukuru wepedyo Gladys Mchemwe waswera semuzukuru. Thanks very much nesupport anditi thank you very much. Ashia zvekudii waswera bwere muzukuru kurise kwauri. Thanks very much nekusapota musha basa richienda mberi anditi right. Hepmo dure zvekudii chisekuru chiri bo anditi chiangozi chiri bo. Tozilunga waswera sei kule zvari bo kurise kwauri. Chipompofu chipo zviri kudii muzukuru wangu kurise kwauri kuno bo. Lamekwenda zvekudii Lamekwenda zvekufamba here. Thank you very much nekusapota mushanditi right. Lady P Zim waswera semuzukuru wangu zvekufamba here. Let's go and subscribe to Lady P Zim channel anditi guys. She's a YouTuber with a basa guru. Ruarashe chinyanga daswera waswera sei mwana wehanzvadzi yangu zvekufamba here. Kuno kuri bo. Ashia nhasi munoroorwa nhasi unotororeka. Handina muzukuru ane mhepo yekutadza kuroorwa. Nhasi panoroorwa munhu. Sharon Adams waswera semuzukuru. Thanks very much for coming anditi right. Mazarira Jeffrey wanga warova iwewe zvekudii waswera bo here muzukuru wangu right. Joyce Napeya waswera sei. Thanks very much. Nhasi watangirwa kusvika here kana kuti hauna kuda hako kuzivisa kuti uri panapa. Joyce Napeya, she's always first kusvika pama live streaming. Unotomona akatomirira. Thank you very much neyo unwavering support. I just wish you dai maimbopinda mustudio. Mazukuru wangu vazhinji hamudi anditi alright. Chiedza production. Marange Nuka zvekudii zvekufamba here kurisei kumabasa parodha kumashofe right. Hanzi Molin Togo zvekudii. Thanks very much. Hapana patogara tiri mugood vibes. Unongoziva muzukuru. Nhasi munojuma. Hello Tendai Chengeta waswera sei zvekufamba here muzukuru wangu kurisei kuPretoria right. Maslim Kwaimani Masi waswera sei. Thank you very much. Thank you vazukuru for coming. Ndiri kuisa link nhasi. Nyaya iringoripo ndeyekungoti vanhu vanoda kuwirirana vanouya panapa kana kuti munhu ari kuda kutsvaga wake panapa nhasi munotovawana vazukuru. Haungazoshayi. Ndichaisa phone number dzangu zvakare kuitira kuti kunavo vanoda kunge vachitaura neni kuWhatsApp. Tine tichitaura kuWhatsApp. Foni yacho neWhatsApp iri kuratidza kuti moto wachona wamushoma. Foni yacho WhatsApp moto wamushoma. But anyway, ndichaisa phone number. Tine tichitaura futi kuWhatsApp. Ndaisa link vazukuru vanoda kupinda mustudio. Vanoti aiwa sekuru ndiri kutsvaga munhu akadai uya uzotitaurira. Tinokuwandira ipo panapa. Ndotori nelist yevamwe vasikana vandinawo ipo panapa.
vari kutoda dzimba, vari tori ready vazukuru vangu pana South Africa uko. Chivadana kuti tipindai mustudio. Alright, hanzi naIshmael sekuri ndoda kuroora chiedza, asi hausi kuda kubudikira. Chipinda mustudio chiedza natsokuona. Iwo chiedza ndotoedza kuti unomuziva because she's a YouTuber, she's always doing my videos. So uyai mustudio vazukuru, ndaisa link. Handiti, ndaisa link uyai mustudio tizotaura. Titandare handiti. Hazvina kunaka, hanzi neshoko raMwari hanzi hazvina kunaka kuti murume agare ari oga. Handiti? Hazvina kunaka sezviri kutoita sekuru izvi. Hazvina kunaka vazukuru. Handiti? Sauyai tizokuonai. Chero wako usiri kutsvaga unongopinda mustudio tongozokuonawo nhasi. Nhasi unopinda mustudio tongozokudi tizongokuonawo. Ndakuisa phone number apo. Handiti? Okay, ndikuisa phone number. Zero. Ndikuisa phone number. Idzo ndo number dzedu dzandaisa apo. Handiti? Right, ndo number dzedu. Right, one and only muzukuru, one mushofela, one mushofela. Nuka. Sekuru maswera sei? Waswera sei muzukuru wangu? Aiwa, taswera mushe, ari sei mabasa? Aiwa, mabasa tinawo, ameno ari senyu. Aiwa, malolo sekuru tundodaro. All right. Apa nhasi uripiko muzukuru? Ndirimo munhingirikini muJoburg. Uri kuJoburg. Hauna kubuda kunze? Ndofunga kuti mangwana Friday mana 3. Ndo paunenge wakusimudzira. Tinenge takutange kuti tisimudzire, saka weekend pamwe chinenge chakatochaya, tinenge tiri mumurodi tichidambura Zimbabwe nepakata. Aiwa, rovai basa sebasa, rovai basa. Saka ndikatokubatisa zvandoda kubatisa zvingatosvika. Ndobatisei sekuru? Aiwa, handobatisa mari, handidi kubatisa zvinorema. Okay, aiwa, plus izvi hazvingataurwi panapa. Taura zvako. Right, aiwo ndonogonesa, ndonouya uchiti blessa pashow yega ipapo ndo pandinodada newo. Aiwa, apa tangoti tiuye hedu tichisanotandara, hazviri zvekutsvaga, handisati ndakutsvaga hangu, ba ndichiri kumbotandara zvona. Uri kutandara, uri kurarama nei? Nhasi unondiudza kuti uri kuzvigona sei? Ndichiri mudoko sekuru. Mwana mudoko, makore manganaino? 29. 29 munhu anodhoza. Vakomana hanzi ndiri mwana mudiki ndine 29. Munhu anozvova track. Musadaro matrack driver. Kubafara hangu sekuru. Aiwa, hatisi panguva yekutsvaka bado. Plus ndimi muchatsvaka here zvekudaro. Imimi zvenyu zvine zvakatorongeka. Susu tomboti titandare hedu nefamily tichimirira anouyawo. All right, aiwa, zvinoita. Kana ungotsvaga futi. Wazofungei? Nduda akasimba kuzasi sekuru. Akasimba kutangira muwest kudzika. Ruda akasimba kubva muwest muno. Zvichidzika. Akurota ane mazihips nemazigaro. Plus ane ganda rinenge rebutternut raibva riari. Hey, apa uri kuda wekuroora kana kuti wekufara?
zvipairika. Aiwa ini ndotoda chaiyo kutopfekedza wechivanhu chaiyo kudorora. Oda wekutorora wekuti zvimbogarira pamba zvinhu zvako zvakarongeka. Hande ndichida kabhatana kuti kangu mumba sekuru. Hey, saka uri kurevesa here nditudane tumabhatana tupinde panapa. Handidi tinoslaya basekuru. Alright, audi slay. Ivo vanoslaya vanoslaya ndo vanoita seiko ndongorinzwa varero riri kundivhiringidza kuslaya kudii. Arimo sekuru akati wandei amwe anozondinetsa mbicha. Alright. Ko uyu haitero uyu apinda. Comment yacho yekutanga amboti kudii. Hello. Uyu ndomudawo. Chichi. Chezo. Ndauya ndine magaro acho. Une magaro nemahips here ari kudiwa. Zvose zviripo. Kana wakadaro chete neganda ndoriziva indongoziva kaubva panapa pamusoro chete zvichidaiwo nenyaya yekamera hauzokutiratidzewo. So taurira naye. So uyu ngatange zvokomukomana wacho zvakangoniwa naiwe kuti kuna mutsamutsa. Sekuru ndavira ndiri ghost sandisa ndachaisa. Ndambokuratidza zvishandwa chaisvika zvino handisa ndachaisa. Handibvira here paya kuti ndiri mwana mudoko ndichinega kutya. Kana tombomisa pasaidi nokuti akadapedza ndozouya manje. Uri kupedza ngwai? Manje na 7 memapedza. Aiwa tine tichiri panapa. Alright. Iri bhobhebho wangu ndakakumirira iwe. Kana neni ndiripo. Zvako zvaita. Zvako zvaita. Hoti zvangu zvaita here sekuru? Apo zvinobuda. Mwana akanaka wamboenda pachannel yakanzi Chiedza Productions. Havasati vaendai munoona mwana akanaka. Achitaura ake ane hunhu achidaiwo. Ndinoda achiita zvandiri kuita so ndo magestures ake. Neonotonzwa utomuda. Saka ndichatombosvikako kuchannel kwacho timboona. Hausati kusvika? Ndisati ndakuziva basekuru naiye wacho handitomuzivi first but watotanga utombomuziva first. Kakanaka zvisingaite zvokutoti ndiri kutovhunduka kutoti ndiwe wadiwa seadai wewe. Chibhora here sekuru? Kasimbi akandori kasimbi chaiko kandori kasimbi kutoti kana neunogona kutozodzoka wakutoti sekuruka ndakuda kutonobvisa madhora. Ndini guys regai ndigare ndataurawo zukuru wangu anenge awana nemunhu wake panapa. Ndini munyai, hatisi kuda kukanganisana ipapo. Ndini munyai wenyaya idzi. Ndini nechida kuenda unobvisa mari. Samukuru ndo futi sadombo. Sadombo. Ndini ino anhu acho zvaanonga asikauyizve kuti titandare tichitaurazve because isusu takamirira vanouya. Kana vakauya vari kupfimbana ndodzika zvangu apa ndiripofanira kutandara chimbotaura kana. Bhuwe zvako zvatoita iwo wanzimira kusvika na7 kuitira kuti wako apedze. Handisina mazina zvakawanda ndatomirire phone number chete. Oiva zvako zvatoita. Aiwa. Zvako zvatorongeka. Right, ndiri kuisa link wazukuru. Ngatipinde mustudio tizotandara ndeti. Pinda mustudio tozotandara zvedu. Takatandara nasekuru. Hapanawo mabhebha anoda sekuru here pamwe nhasi ndingangowanawo wangu.
vanodawo kumbotaurawo nasekuru nhasi tasa tiri kunyengana chimbopinda mustudio ndimboona kuti ndingawane wangu in mind ndine ndiri serious ndakaipraudzisa semunhu mukuru ka ndinozonyanyoita serious yekutoda kutoti ya sekuru ndini ndambowo sekuru ndawo chikubvunzai murida munhu akadii alright wagona ndosaka uripo inini manje ka inini indoda munhu ane mwoyo wakanaka right mundibatsire sekuru munhu ane mwoyo wakanaka tomubata sei sekuru because ndiri todawo kuti tiwane mbuya wane mwoyo unenge wakati nakei mbijana kuitira kuti kana tasvika kavasati sarudza so munozonzi muri kusvibisa mumba ende muone vazukuru vangu kuwanda kwamakaita iwe munonge muchingonzi zviri kusvibisa mumba sesu isusu sekuru magara munoziva zvemazibhutsu atinopfeka kubva panapa kobuda kunana Zambia uko unenge wagara 3 days nezibhutsu wozopinda naro mumba manje zvibude so ndo mbuya vatiri kuti aiwaka isusu tinoda mbuya vanenge vachibata vazukuru ndosandati vane mwoyo wakanaka mbuya akangwarira mbuya vakangwarira ndiroda nhasi ndofanira kutombobvawo ndine wangu gore ndakurova 2 years ndisina kumboudzwa kunzi ndinodiwa hesi muzukuru wangu achangopinda sekuru chibvunza yewapinda pamwe ndigogo maybe hesi muzukuru wangu achangopinda masere sei anko waswera sei muzukuru maswera sei wamarangi aiwa taswera mwaswera sei weimwimwe taswera yes munazvo here zviri kudiwa namarange hanzi kupasi uku kunofana kwaka zviripo here zviripo asi handisi pakutsvaka aiwa vaita munyama ndangouya kumbomhorosa anko ko chimbovaratidza chimbotiratidzai vanhu vazhinji tinongokuzivai makagara sezviso daumbonawo nhasi timbona hai haudi kutiratidza zvaunazvo kujamukero achimbotiratidzai vasikana please aiwa saka makawana here indofarirawo kai uri pakutsvaga ango rambai muchitsvaga munomuwana nhasi ndiri pamoto ako ndichatsvaga sei ko iwe watouya yatitombotaura iwewe wacho ndafarira ini ndakufarira ndaya kuti kuvasikana vari kupinda umu vari kutsvakwa umu ngavapinde vari naturals zvandakaita izvi no makeup no wig kuitira kuti kana vazogeza makeup vanhu vasavhunduka maiziva ya ipo papo taura henyu sisi maita basa nuka mara natural afro uri kuisupport wapinda sekuru ango makamboona transformation yoitwa nemakeup here unozoti wapinda sekuru mumba paya yandirika makeup zvainoita inonguchinjira umwe munhu kuti kana akazobvisa makeup newig ka munomhanya imi seimwe pane vhidhiyo rachaita mangwana guys ndokumbira kuti murione pane umwe musikana watakasangana naye mupesi anga achichema yekuti vakomana ndakatopinda yekedero apa pamusikana wacho namakumbo zvaanga akazoita manje imi kati pakaipa sekuru
Mzukuru. Makamboona kana wazopinda mujira makeup iya ikagezwa ikapukutwa nejira unomuka pakati pausiku unogona kurova bara sekuru. Serious. But sister manje mapindira avaita wangopinda sezvavari wani munako asingazore ndo zvandaona asaka sisi mune lucky. Alright, rekechimbunzwawo memo achangopinda. Memo zviri kudii? Sekuru makadii? Ndinofara wakadii muzukuru wangu? Ndiri right zvangu, amarange muri sei? Aiwa tinotamba mwakadiwo imwimwi. Tinofara zvedu. Yes mani, kana kuti vakoma zveseko. Masera sei? Muri mufana. Muri mainini. Muhombe ndiani? Zvinhu zvavanoda hazvinetsi. Alright. Vana vamarange pamunhu zvavataura zvese ka. Ndozvokuti vakaona munhu nhasi ka. Ndikavapa promise yekuti ndichabva kutown ndosvika kwavari handizivi kuti rini ka. Vakandipa 2 weeks nendatova zasi kwese kune kwakura zvavari kuda izvo. Zvisiri natural. Havazvizive izvozvo ndozvinhu zvavasingananzerere izvo. Yeah, it's true. Vamarange munongotsvaga renyu baby mongoritisawo magaro ka Okay, skini yangu vakandipa 2 weeks handitamawo ndiri mutema. Yes. Natural vakandipa 2 weeks. Ndikauza kuti handakabatikana pabasa ndovaya ndokuonai. Pa 2 weeks skini yangu inenge yaita vati vanoda chii? Vati butternut. Yellow bone. Anenge yaita butternut yangu iyi. Handiti mahipi avapo. Mune matotenga. Saka vazvisiva kuti zvinhu zvavanoda pamunhu wemukadzi hazvinetse. Ngavade munhu natural. Seni so. Alright. Kuitira kuti vasakupisa kumba akubva kunogeza uko. Yes. Orowa nehana. Unomhanya. Unotiza maoko ekuudza nemavane vapera. But to be honest enough, I have seen several videos. They were Russians who were in makeup. Wazi mnazobuda masekuru mukati mamenye mapinda mbava. Iya mbebera anenge achinja kala. Mwazopinda kufunga kuti mbavapinda mbavha kaere munhu amakarara naye madeni. Mabva mandifungisa kana songaika kuti hanzi hakuna mukadzi akashata. Munoita zvekuti ukanzwa munhu anototi mukadzi wakashata ka munhu unenge usina bhegi vakadzi vakanaka ava vese. Wazi mukada zvekuti hanzi zvakavumbwa zvokuvumbwa izvi kaizvi tiri kuzvivumba shemu. Umbaiko kana ndichizvida umba ko zvakaipei. Asi musazotiza kana mukaona mahips wavo aita kunge sagara akaiswa zitamende nyoro. Zvinogona kuzomboenda nepamwe. Zvinogona kuzoenda. Ya nhasi sekuru masangana nevanhu sekuru. Zvinoenda nepamwe. Zvinoenda nepamwe zvasaurozora kumesokweta kwe kwakarohwa nehetsuku. Saka chimbondiudza memo. Ndoda memo chimbondiudza iwe unodawo wakaita sei iwe? Kana kurunzi uri kuda? Handisati pakutsvaga but ini kanditsvaga ka. Ndoda munhu ari natural.
All right. Varume, we are always natural. kuvarume ikoko variko mafake ones. Serious? Ndo vakaita sei? Ango amubleach here. Ini ndo bleach. Wazira volume ipapo. Ndo bleach. Zvakawo. Wazvaka. Okay. Ini regai nditize ini. Ko wakutotiza watowana wako here? Chadzoka next time pamunopa mafuta apa. Tambona vataka nhasi vawana here. Hapana mapotential what. Saka neniwo ini kurambirwa yekuti ndinobleacha. Aiwa ndabvunza, aiwa inini wangori mubvunzo nekuti avati kwai varumewo hamusi natural. Imimi anguka, I will take your proposal into consideration. Ndozouya kuseri totaurirana panapa. Bye. Kusera nditaure nemunhu. Dzangu dzekunyengana ndonyenga panapa. Okay, bye. All right, thanks. Yes, mzukuru wangu achangopinda. Chefman. Akastika. Ari papol. Chefman. Peter. Chefman. Muriseze guru. Ndiri bhoko uri parima indau. Muriseze. Ndiri kuzaka sekuru. Uri pazaka rinopisa. Ripazaka rinopisa sekuru, ndoda baby nasi. Mabhebi mangozinzwa. Une pfuma yakawanda sei muzukuru? Une mombere mabhebi aripo aritori ready for marriage. Une mombere dzekubvisa? Mombe dziriti sekuru, mombe dziripo. All right. Saka uri kuda wakaita sei Chefman? Ndoda bhebi rakatsvuka rinogeza rinoziva Mwari. All right. Yeah. Ane makore mangani? Ane 26 zvikwidza kusvika pa30. Alright. Ndofunga munhu wauri kuda ndine ndiritori naye wamonera ari padhuze newe wekuti mutsvuku, anogeza, anoda Mwari. Anenge mujaledi kauya nditi. Aiwa, zvakarukwa zvacho nongota usina kuona akarukwa mabraids. Andonomaziva mabraids. Okay, alright, saka unoda here bhebi kuya kuzaka. Aiwa, kuzaka. Maita kure nokumusha. Alright. Iwe kumusha kwako ndekupi matete. Maita se? Unobva kupi kumusha? Unobva pamberengwa. Saka mberengwa nezaka kure nakure seregere. Iwe usada kudaro. Zaka handifariri bhozi ndakadzidza muchiredzi ndichigara ndichienda kuzaka, saka handikudi. Ndopane nyaya. Mama, saka ndabishaya bhebi nokuda kwezaka era. Aiwa, ndakadzidza kuipo ndichigara ndichienda kuzaka, saka. Igore ripi rawakanyora paipo? Koza takangodza pachikoro chimwe wani. Ndati gore ripi rawakanyora paipo?
2005. Oh, in 5. All right. Ndakambogara triangle, ndamboshandira pa triangle pepe. Hayi ndakakurirako. Oh, handokuziva kwese kwana triangle kwana kutsovana. Ko primary wakadzidza kupi? 24 Machureni. Alright. Okay, and wakadzidza hapo. Igore ripi rawakadzidza paipo? Paipo. 2003. Alright. Saka imi munogona kutoke nyaya dzaizogona kutongonakidza kamune muchitaura zvekuchiredzi zvekuita. Ndoda kuenda kumazezuru. Uri muchii? Ndiri muVitori. Alright. Ndakunzwa. Ndinozuwa muVitori pamberengwa. Ndakunzwa zva. Ndosaka nditi ndinozuwa. Ndinanzvadzi yangu yakarorwa kumberengwa kwenyiko. Yakarorwa kunonzi kwana magutsa. Alright, hayi ndobva kunonzi kumbeya nehanda. Alright. Saka vazukuru panapa ndine muzukuru wangu wamaona wepazaka, zvinhu zvake zvese zvakatorongeka, ari kuda wekuroora mutsvuku, anotya Mwari, anogeza, ane free spirit, anditi unodawo munhu wekuti akasununguka so anditi. So ndiri kuisa link, ndaisa link apo vazukuru, ngatipindei mustudio tizosangana naBaby. Mamona here omwe Baby, memory because nezvi Cape Town. Uri pakapa. Alright. KuCape Town wazukuru ndakuigirai Baby sa. Saka ndombodzika hangu kai. Ndombodzoka kumateresi ndechingoonao. Alright. Maybe unabadala ndenawo Baby ndongodzoka. Alright, muzukuru wangu wekuzaka kai Chapman, ndoda kuti ugarire padhuze, ndinokuwanira, handingambozokushaire mese mana triangle, mana ngundu meso, ndinotomupinda na. Ndichidzoka kwese ukana kumasvingo ese ndokuwanira. Maudzoti vasatya zvakarichapisi kwezvino raipisa kudhara. Zvakarotyisa. Richapisi. Hamusuna ndakatotsvukira. Iri bo. Alright, bo mzukuru thanks. Zvakarotyisa. Right. Paita musha wepazaka apo vazukuru wangu, mombe dziripo, zvinhu zvese zvakatorongeka anditi. Saka ndiroda muzukuru anonondigarira pamusha wepazaka pazaka. Nuka ndanzwa sisi wangu sisi memo vachiti kwai hatidi kuenda kuzaka kuno wati ndaimboendako ngavachibira pabocha. Wait, chimbomirai nyaya iyoyo. Makutanga manje, makutanga kutaura zvakanaka. Inzwa waka Marangi. Taurai. Marangi. Vhura face. Toda kugadzirisa nyaya. Pachena here seko? Buda pachena. Ndoda kutogadzirisa nyaya iyo. Pachena base huru. Nei. Kubachanonogerwa musoro wese wakwaMarangi. Bozika. Handisati ndatokogeza chakatopfeka nemazi wekusutu ndabhosvika. Inzwa kamuzukuru.
ipapo ndo pane skill rachona rese. Mabhebhe atode munhu anenge anongogara akachena, vada kupota vachikuona kuti unoshanda muzukuru. Chitomubudikira nemazitende akasviba sekuru vakanditonebukuta. Ndo zvatinokurudzira izvo. Buda uyu akubuda nditruck driver wazukuru. Vanopusha mazitruck mahombe aya. Ndo kweduwo futi ka. Esa marova matruck mudhebheni muya tidzoka kujobhi ndaambotenderera nazvo. Buda handisi kubuda zvekudaro bazekuru, ndingazotobuda rimwe zuva zvanhasi kwete. Handisi kubuda zvekudaro. Alright, kana kuti munozobudira nenyu kuseri neuya uri kuCape Town, because iwe ndoiziva kuti kuCape Town kwacho unogara uripo. Kuseri zvesekuru ndagara panamba 1 ndosombobudisa hangu fesi yangu, handibudisi mazuva ese asi ndombobuda, asi zvanhasi ndanga ndichiumburudzana nemazitende akasviba sekuru. Ndiri pakati pewiki so pakatoipa. So Cape Town hatiwagara unomboenda kuCape Town here? MuCape Town asana ndambosvika mangwana ndataura sekuru. Wative. Mangwana ndataura. Ndazvinzwa zvavo. Kumbocha ndonogereswa musoro wangu. Una mapostori here. Wananiko? Hanzi chiporungano inzwi akamemo, hanzi chipanzi ya my neighbor ndobva muperengwa, ndakadzidza paMurerezi High School. Pinai mustudio muonane vehukama, panapa ndo pamunotoona dzimwe hama dzenyu ipo pana. Uyo ndokumaraini kwangu. Taitamba bhora vanhu vamwe. Ndikati sisi memo wapara zvogerwa musoro, warufungidzira kuti marange yangu ndeyechechi, haini yangu imarange yefamily. Imhure kwa marange yacho akakura. Marange bocha chechi. Ndinamina nayo iwe marange okubocha iwe. Bernard Marange unomuziva? Bernard Marange ndiani? Anobva kubocha but anogara mumasvingo. Bernard Marange, wana Bernard wakawanda kabhodzi chief aripo ezvi chief Marange anonzi Bernard Marange kana kuti Ishe Murwira anonzi Bernard futi. Anofunga akamboita chief mufana wechidiki. Dzimwe nyaya makuda kutotiudza zvana Bernard panapa, siyanai nawo ana Bernard, taurira naye inini pana. Iwe chipo unobva kumaraini kwangu, inobva pambuya nehanda. Chipo waona hama yako panapa pamwe motozivana. Anga akanzi chipo, ndichipo ndichedza. Ndichipo right, ndichipo. Ndiri kuisa link up, ndiri kuisa linki Jeknishen pinda mustudio, link iro unongonobaya pane link zvinotera zvinotokudza zvega. Contilda chimbopinda futi mustudio. Contilda chimbopinda pinda vivi. Guys, pinda mustudio. Muri kurambireko pinda mustudio. Timbotandara zvedu anete. Titandare nasekuru. Tatasarwa nemamineti mashoma so musuruda upinda. Andinohere vekwangu, unozva kuti vekwangu kwandinobvawo havawanzobatika, minoti nda. Nobva kupi? Chimboita gesi ndakafita kubva kupini? Handigoni kushopera musekuru. Aiwa, hatinoti shopera, nomboti kana ndatifembera kuti shopera. Sekuru. Marange. Halfway panana BF hapo. Inini? Tichienda zvakadaro kopinde mukadoma. Ayori kopiwe. Ndokwedu cheko tisu makadoma achoni. All right.
hatisi makadoma achona. Kungopinda mukombi pakadoma. Ndakanzwa futi ndatopinda mukombi muniki kunonzi chi kuMozambique zvikanzi gara pakadoma. Right, nekunohwiriko. Right, mazukuru ndaisa link kune vada kupinda mustudio ndaisa link handiti. Pindai mustudio tizombotandara nditi. Yai mustudio tizombotandara. Handino here bhebhe anondida nhai vazukuru. Ndiri kuda wani muzukuru kawe kwete wekufara hai ndakuda kuroora manje. Imimi sekuru murungotamba nezvimwe zvisikaiti. Muri kubvunza kuti handina bhebhe wekuroora but mberengwa yakangozara irimo mukati umwe iringotenderera so muchingoti handina wekuti chichichi. Vanoda pakadoma. Sekuru bvumai kudika sekuru. Aiwa inini nzwai wekumberengwa ka. Kumberengwa andori mukwasha wangu. Saka ndikazoonekwa futi ndakuti tetere ndichiteerera nekumberengwa wakwasha ndozoti onai mamona atezvara wewe haana hunhu. Hama yekwamai haisi hama yenyu. Alright, handaigwa shona ndaenda kubata. Saka chindiudza chiuya tikauri. Indinoda nemoyo wakanaka, unawo here moyo wakanaka. Vazukuru vangu vese panapa ndina vazukuru more than 10,000. More than 10,000 vazukuru. Handidzi moyo wangu bhoza sandambovhura sekuru. Alright. Ko kupasuku nazvo here ndoda wane magaro. Magaro ndopekera hanedzi. Unawo here pari zvino kwanhasi. Chero kugara sekuru. Haya ndoda mahombe. Ndoda mazombe. Ndoda munhu ane magaro mahombe. Ndopekera. Kureva kuti hauna. Pari zvino kwanhasi hauna. Ndoda kuzonotenga. Hanzi ndo vanhu vachashaya magaro here. Sekuru mashaishe zita rekudaidza ndiro sekuru. Ndati hanzi izvi zvinonzi zvimandembele. Zvimandebere. Hamunonzwa maitito achiti wakazowana kupikwa zvimandebele izvi. Ndakambowanzwa zvavo. Saka aiwa zvinofadza. Kana une zvimandebere chete hai ndinotodawo zvimandebere zvokupota ndichibata ndichiroora. Vara gadget yako mzukuru iriita bounce. Hello uncle. Yes mzukuru waswera boy. Ruva. Zviri se uncle. Ndiribo zviri kudidi. Waswera boy here Ruva. Ruva rashi. Ameno chichiritika urundi mbere. Sekuru. Yes. Ndikubunzwa zvisingaite sekuru kuri sei? Kuri foni yako inenge iri kuita bounce back. Une tuma foni rodzime imwe yacho. Kana kuti laptop. Oh, it's phone sekuru. If phone andikushandisa na laptop. Ndoshandisa phone. Try some earphones. Hauna ma-earphones. I think in network. I think in Wi-Fi yangu ndo njenganti. Oh, all right. No, pakanaka. Uripi kwa Ruva? Hello?
Alright, chimbotrai kubuda wopinda futi handiti. Trai kupinda futi. Tiimbogadzirisa. Handiti. Saka sekuru takumbokusiyai izvi nasisi memo. Ndakuda kubuda ndipikewo manje. Ndombogeza sekuru, ndombopinda mumvura. Alright, iwe chigeza ka udzoke wachena. Because handi uri kuziva kuti mwanasikana aendawo kunogeza ari kuda kuratidza zvimandewere. Ndizvo here sisi memo zvitaurwa. Aiwa kwete nini anonzi ana atanga uya achiedza. Chiedza da kuratidza zvimandewere saka chiedza apedzawo basa kutogadzirira kuti adzoke futi. Saka bo sekuru iri bo ndombata pachinguva chinotevera. Alright, iri bo. Right, yes memo. Cool. Zudi irasta herero kana kuti ma braid. Rasta. Irastoni itaso kuti tione dwi. Taso titombona rasta. Winza mukwende kumberi da utombobata mukwende. Utombobata mukwende. Wane makore mangani uchiri chengeta? Inga rakanaka? Ndakwanisa 5. 5 years? Warera. Indoda utotangawo kutoti bvudzi rangu nditange utorera nditoitawo mukwende. Esi muzukuru wangu izi. Ndoda kugurira vatsindawo. Sekuru. Uri sei wizi? Sekuru indakanaka ini makadiwo imi. Aiwa, inini ndakarurama. Handiti. Chokwadi. Kuri sei kwauri? Kuno kuCaptain Park kuri bocha izvo. Aiwa, zvinoda kutendwa izvozvo muzukuru. Zvinoda kutendwa. Ndimada kuti varaidza kati chivaraigwa. Aiwa, tatiti tandarika muzukuru ndopamusha pedu tikasatozviitira ipo panapa tozviitira kupi? Aiwa, ndopanoti sekuru vachitandadza vazukuru, vana mai vachibikawo sadza uko. Pazinozonzi voraibva pasekuru vanenge vambotamba vadzidzisa 1 2 kuvazukuru ka. Ataura hapo. So chitaura neni kamuzukuru, tokutambidza here memuyu rasta varipo. Aiwa ngacha wanoda muground. Watichi? Ndati mukwende ndoutya uyu. Unomutyei marasta hanzi vanenge vanozombodhiniwa. Vazombokuradza kauno kuti kamwari ndiri murasta inini panapa. Ini ndiri murasta nditokuudza ini ndiri mugai panapa. Handi munoona musoro wangu sekuru uyu. Ndokugurira ka. Zvachingodawo ini kana ndinaro rasta ka zvaibva zvange takawani manje kana ndakadai iwe vane mukwende uyu handingakundi. Wanzare zvataura hanzi ndokugurira. Wozi rake rakurisa ke. Sekuru munongoonawo chirapa robatira papa. Romboita mazuva endakagerwa last week. Handiruziva ndakagera uchirupa zuva pandakagera last week pepe. Wona ratomera. Nongoda 2 months. 2 months. Sekuru. Imimi sekuru chitangai magurigwa then yostozotorawo kubva kwamuri sekuru. Ropa nopfuura nemusoro mangu. Renyu rikakura katozotorawo masekuru. Aiwa, munoona pane dambudziko ndokuti isi tikatora mukwenjeka. Sekuru vasina vanozotifunza kuti makatodzana.
Ruva chimboishandisa ma-earphones. Studio yese iri ku. Ruva chimboishandisa ma-earphones. Studio yese. Mukwende futi kauyo. Ruva shandisa ma-earphones ndikujoinise muzukuru wangu. Wanzwa? Marasta panapa anenge achati wandei. Rasta! Ndikuona Ruva ane rasta. Ndikuona kutoti Ruva futi murasta. Ko vanhu muripiko zvamuri kungorega marasta achiungana panzvimbo? Marasta agara akawanda kudarika vanhu. Right. Ndianiko rega timboita tichiona ma-comments. All right. Kwabhuya nanda. Uri kumarani kwangu. Jessica uyai mustudio asikana. Alice uyai mustudio. Uyai titandare. Munorambirei kuti titandare nda. Channel haisi yangu ndenyu aridzi mai kana mukaramba kupinda mustudio. Zodii? Vachapepuka vamwe vaenda chipare. Toda vanhu vanouya nemafesi. Toda vanhu vanouya nemafesi. I think izvozvo ndichatombozvichinja izvo. Vazukuru kandoda ndimbokudzai. Panapa from today onwards handijoinisa munhu kana usina kuuya nefesi yako. Maghosti anonetsa zvesu. Handichazviite izvozvo. Yesi Ruva. Ndiri bose kuri. Kuri sei kwauri? Kuri right to Pretoria. Uri paPretoria? Ndiri paPretoria apa sekuru. Wow, wonderful. Zvinhu zvinofadza. Ko malaiti ako aita sei? Ndoda unatsoona bhebhi ke. Ndoda unatsoonerera nhasi. Kuonerera. Wadzima light, wadzimirei? Ndiva wajale. Anombodzima sekuru. Wajale light. Tinoda uriona rasta. Marasta makawanda kudarika vanhu. Arenda sei? Handisiri ndadaro. Hanzi majale daro orwe. Hanzi anonetsa. Nei. Avazuti Molin. ma-free spirit manje. Molin, rega ndimbotaura nemuzukuru wangu anonzi Molin. Molin, ndaisa link iro rakadai 100. You just go palink iroro unonobaya. Ukangobaya palink ipapo unobva ratokuudza kutoti enda studio handiti. Unobva watobaya pakati enda studio unobva watoona uchitopinda handiti. Pindai mustudio titandara wazukuru. Pindai titandara. So Majaled. Mati sekuru. Regai timboita serious business. Regai timboita zvebasa. Memo wati uri kuda munhu akaita sei? Inini? Inini ndiri kuda munhu ati kurei sekuru akuziva zvaanoda. All right. Ane makore mangani? Anoziva kuti ane achida munhu ane mwana wake. Good one. Anoziva kuti ane achida munhu ane mwana wake handiti? Aine makore mangani? 37 zvichikwira. All right. Iye kana ane mwana wake kana vana vake anofanira nevana vangani? Iye semunhu wemurume akanogona kunge ane mhuri yake, kwete mhuri kureva mukadzi. Kureva vana kwete akaniti murandire kuti anogona kunge ane mukadzi. Handidi munhu ane mukadzi wake. I'm very jealous. All right. So zvandichaita manje ka zvandiri kuita vazukuru
ndruisa namba dzangu apo handiti. So namba idzodzo ndo dzamunokomunicata nadzo. Zvauchaita muzukuru wangu memoka, ndoda kuti pauchazobuda unotora phone number dzangu handiti. Phone number dzangu idzo dzina plus 971 955 60 9096 90 so munotora namba dzangu dzandiri kuisa apo handiti. Ndo dzamunoshandisa idzodzo kucommunicate. Handiti. Ndozochatira pano. Ndingafara zvisingaiti. Aiwa, ko imi kana makuchata anti panapa ndo pamushe. Ndakanganisa. Ndakanganisa numbers. Ndadzikanganisa. Dilitai. Alright, ndichaita sokudaro. Pane munhu anditiza, watiza iko muzukuru wangu ndakuda kuedha. Dzokai mustudio tizotaura. Dzokai mustudio tizombokurukura. Sekuru send. Right, vakadzi vandiwandira varume, vakadzi vandiwandira ndini uyo. Vakadzi vandiwandira varume. Right guys mukarega kuuya chinochaya. Welcome back to the studio muzukuru wangu Chichi. Kwazodiko mukomana uya. Ndandati ndimbomuradza zvishandi. But ndoda malove nemalikes. State wangu kanda 30 ndoto aiwa wagona wadzoka ndotoizwa kuti nhasi uda kutombotiradza zvimandewere. Nhasi toda kuona mandewere pano. Right, chimbomira iwe chimbomira chiedza chimbomira. Memo Seguru Memo hausuda kutiradzere zvimandewere. Kwete nhasi. Inda oda unotenga. Ndichauya umwe musi. Oda unotenga. Aiwa, tisi tichatenga iresu. Saka tazvarwa takadaro kai. Makatozvarwa zvakatorongeka. Ana mai vedu vaitiumbiridza so. All right. Mandevele bo. Vana moms vaigara vatongozviita. Saka chero vedu vana takangodarowo saka zvese bo. All right. Aiwa, saka zvakarongeka. Okay. Rakati mbona zvachiedza nhasi. Mese nhasi mese muchatotiratidza zvimandevere. Nhasi mese murototiratidza zvimandevere. Right, vazukuru vangu muripiko nhasi mabhebhe awandisa panapa. Mabhebhe awandisa ine zvangu ini. Vese avo vandiri kuedha. Hapana varume mese kutiza panapa. Wakomana kutiza mese kuita semusiku. Right. Zvitorerei tingotorai vakadzi vacho vese. Bosi varume vacho vari kutya. Inini mai ndindoitira murume pavarume manje iwe. Chiedza batizi. All right. Chiedza atizireiko. Amen utatizirei panapa. Ndiyo ndedzokera naida kumumhorosa. Wadzova uzona umwe munhukadzi panapa mumhoresa. Ndaida kuona chiedza, ndaida kumumhorosa. Aiwa mumhoresana kunzoku.
Hatidi kuti mumhoresane panapa tine nyaya muto wekwaziso ekubingelelana ndichakudzai nhasi hapasi pekumhoresana panapa ndepekunyengana. Alright, ndo zvamuri. Varume vacho havapozve tonyengana vakati tege. Ndiana akudzi. Ndiana akudzi kuti havapo. Varipi neangove? Tingori naangove. Uyu umwe uyu. Wait, chimbomira umhoresana chiedza. Wait, I'm running a show here. Ndinogamuchira muchirongwa muzukuru wangu Wiz Zurudi. Sekuru. Yeah, thanks very much for coming back muzukuru. Waswera sei? Ndakanaka ini sekuru muzei. Ndiri right zvangu muzukuru. Right. Indiri bhozvo kuti. Handisi kuwesta time muzukuru, ndoda kupa mukana wekutaura nevasikana vari panapa 1-1 vese. Unotangana ari padhuze neni uyu anonzi ari padhuze neni uyu Rasta. Munobvunzana mazita muchitaurirana. Wobva waenda pane ari pakona uyo ane blue uyu muchingodaro. Handi atiza mamuremera. Aremerwa. Aremerwa mwanangu mana. Aremerwa. Ndiriona vazukuru vechirume vakangwara here? Havana. Handinawo. Vari kumatare varume vane vachite. Where are they? Vari kupi? Kowangu aindepi? Mira ndikupe uyu wepazi. Rega ndikupe wepazaka uyu antori nemari dzekutorora nemombe. Uyu atondiratidza ndati maphotos ndotori nawo. Right. Chapman. Ya Kules ndadzoka. Zurudi. Hello Kules ndadzoka. Wagona. Tivapedzera taura navo 1-1. Ndoda kuti utaure navo 1-1. So this is how we are going to do it muzukuru. Ndinokupa mukana wekutaura navo vese wanzwa. Thanks Kule. Vari kumusoro ava andiramba kuya kuzaka uyu. Hakunze ndadzokera akashaka chiedza. Uri kuda chiedza? Ndadzokera kachiedza kundadada. Ya. No problem. Taura naye chiedza ndiyei. Ndepi yako chiedza? Chiedza akastika Kule. Chiedza. Anenge akastika uyu. Chichi? Alright, ameno chicha itika na chicha ndidi. Chichi? Chiedza? Stika. Ya stika. Munya waswera se munya muzukuru wangu. Munya? Yes, Kule, zirise Kule. Ndribo, zirise zvako muzukuru. Yes, Kule, zirise Kule. Right, zvokudidi. Go Kule zokuti. All right, taura neni muzukuru. Right. Munyanga titaridzewo fesi kwete makumbo sekuru. Right, vazukuru vangu vari kutrai kundifonera ka. Foni yangu namba idzi hadziite WhatsApp call. Namba idzi kunoko hadziite zveWhatsApp call. Anoda kundifonera unotoita zicall chairo. Chitofona chairo. Anyway. Vari kuzama kundifonera namba dzangu hadziite WhatsApp call. Right. Chitaura nevasika.
wati uri kuda chiedza abuda akachitaura nari padhuze newewo. Ndichadotibatiza. Ndesingachadoti. Zvingazoita here kuti utorwe here kuti munhu arambwa newakachida. Ndesingachadi achitatochiedza. Hauchatodi. Ndichada. Hauchatogoni. Inda. Asvika chandachiedza. Yes, Jesse. Jesse. Yewo Sekuru. Yewo uri sei muzukuru wangu? Ndiri bo Sekuru, muri sei? Ndiri bo. Ndiri bo. Ndiri right. Kuri sei kwauri? Kwandiri kuri bo. Chitiudza uri kupi nai muzukuru? Ndiri muJoburg bo screen. All right. Aikoko ndatokuwanira wako ikoko. Chitaura neni. Chitaura neni unoda munhu akaita sei nai Jessica? Unoda munhu anonamata anoenda kuchechi Sekuru. Kwete anomwa doro. Anomwa doro handidi kana kumuona. All right. Unoda anonamata anopinda chechi. Unoda ane makore mangani? Ane vana here kana kuti asina? Akamborora here kana kuti asina? Unoda zvakaita sei? Ende iwewo wachona une makore mangani? Ne 32. All right. Saka unoda akura sei? Ndoda akurawo kwete mudiki ba. All right. Unoda ati kure. Akura zvekudarikawo 32 dzauinadzo. Yes. Nekuti akaita masame age ka. Sekuru munodheererana zingaiti. Kana adita masame age. All right. Sekati mbonzo wawanda pinza. Yesu mzukuru wangu Shadrach. Ndiana ane noise ku background. Ndokumbura mudzime volume ka. Ndokumbura mudzime volume ma TV chichi. Jessica musumba makwero. Jessica. Sekuru ndabuda. Jessica. Sekuru ndabuda. Handisi mune TV ba. All right, good. Chimira wakadaro. Nancy ndinogamuchira kuchirongwa. Muri sei Sekuru? Ndiri bozvu kudi muzukuru. Tiri right zvedu, ndiri kunzwa zvangu nyaya dzevazukuru ava. Uri kunzwa nyaya dzevazukuru? No, zvinhu zvinofadza mwana wanzvadzi yangu. Saka tiri kutiwo kudini wenhasi? Chimbonzwawo yako. Ini zvangu ndakawanikwa ndiri kunzwa zvangu vana vangu ava kuti vakagadzira here zvinhu. All right. Good. Thanks very much for coming nekusupporta hanzvadzi yangu. Handiti? Aiwa, ndizvozvo Sekuru. Toda kuti titombodzidzisa vasikana. Aiwa, ndedzipi package dzamungavati kana vakuenda mudzimba umu mavari kuti vakuda kupinda dzavanofanira kutakurawo vachienda nadzo? Aiwa, vazhinji vana vemazano Sekuru ka vari kupinda mudzimba havasi kuziva kuti vanogadzira muviri wavo. Miviri unoda kugadzirwa nebonde. Vana vemazano havasi bonde. Nengo dzinoda kugadzirwa idzi. All right.
so vari kungosimuka vasina zvakakwana vachiinda ana memo vandinawo vari kungoereka naatova kumurume yeye matinji chinotonzi matinji asingatombozoti chakaita sei akaita sei pende pamberekwa ndokwaanobikwa uyu akangwarisa sekuru uyu ndamuona kubva kudhara kuti uyu nhengo uyu nyange chero ndikachipa mukwasha zukuru wangu handinyara handiti aiwa uyu hamumbonyari aiye ndaida kutombonyatsombomona iyeyu uri kucape town kupi kwewewe ndiri paKaziva ndiri paAthlon saka imuri kwangu imini tiri kumwe chete aiwa zvimatini kwedu ndokwazvobikwa kumberengwa kuvaremba uko aiwa saka tidziwo vamwe papapa wavadzidzise kuti zvinoitwa sei asi kuti mazuva ati chenyu ukasangana nemushurugu unotoona toti ako ndakatambisa nguva yangu nhasi wandinakidza zvangu ukasangana nemushurugu unotofanirwa chandaitadzira kurara handitozivi kuti chii ndakamboenda kunemwe pati nokunakidza kunoita wopedza kuma3 ndipo unenge uchimutsiwa wobva wozosangana nemushurugu mashurugu vana vazhinji chaivo kwavari kuenda kuvarume vasingamboziva kuti kugadzira uku kunogadzirwa chii mumwe ndakamunzwa chivanzanzire sekuru mati ndakamboenda kune imwe pati mumwe chai akataura kuti hanzi handizive kuti kunonzi kutunda kuita sei dzidzisai vazukuru venyava vaudzei kuti kutunda kuita sei vamubvunzei papa kuti vari kunonzi kunoitwa sei kutunda kwacho apa aiti azive kutunda mukadzi here kana kuti murume mukadzi ende nyaya iyoyo inondirwadza kuziva kuti ndina vazukuru vangu vechinhukadzi vakawanda vasati vakambotundiswa pabonda zveshuwa variko vanototaura vanzi ndasingatomboziva kuti kunonzi kutunda kuita sei ende ndofunga tichatozomboita leseni yekudzidzisana kutaura kuti kana mazoenda kudzimba uku isusu vamwana sekuru venyuka tinototundisa vakadzi kana ka3 kana ka4 paraundi rimwe chete uchingotunda aiwa makaipa sekuru zvinovasikana ndousekuru mukurambireko sekuru mukurambire yavo ndongosiya zvemadha kana ndikaona munhu anondigurisira aiwa ani ndozvatiri kutaura kuti unoona kumbe iwe wacho uchiratidza kuti zvauri zvacho wakamira sei handiti zvinoewo ukati hanzi ndinotsvaga wandinongoti aiwa kausadaro unenge waroorwa mwana wevabvisa mari zvinozoita here nhai ningi homi wangu asi kunei kuri kubatira kanhai yako kubatira bhozi unenge wakutondiurayeni kuseti kwangu iro bondeka inini mutemo wangu pano sasekuruka ini ndinoti mutemo ndewekuti patinosangana pabonde vazukuru paunorara nemunhu wako hamufaniri kubva pabonde musina kunakirwa mese both of you mufanira kuenjoya pana ari kuitira bonde kuti umwe munhu anakirwe imbira rendisina kunakirwa asi mumwe anogona kunyepa kuti ndatumba akanhai sekuru munoziva kuti vamwe vakadzi chaivo anogona kungonyepa kuti ndatumba iye achinyepa kunyepa here ani mukadzi ndo pane zvine zvichiratidza kuti mumba imomo mune ritori neproblem
Alright, ngatirege, hatisi kuda kutaura nyaya iyoyo. Ilesson for another day. It's a lesson for another day. Communication chete ipavo. Communication ikangoshaikwa zvagara zvinongoleka. Iyoyo tichaibata iyi. Iyo tichanyatsoibata tichaiwinza mudana. Ndofunga last time ndakatombodzidzisa vanhu. Ndo yekutonyatsoti kuratidza kuti sekuru vari kudzidzisa vazukuru iyoyo ndo inonyatsochiriridza iyoyo. Neti waivapo here pandakatozomboita bonde panapa, ndakatozombouya nepilo yangu panapa ndichiratidza vazukuru kuti chiuno chinofambiswa sei. Waivapo? Ndaivako kuteresa. Waivapo kuteresa nditi. Waivapo kainiwewo Tendai waivapo? Yeah, I was there. Panapa nensika basa ndinotombosumuka panapa ndoratidza vanhu kuti bhodhi inofambiswa sei. Saka sekuru munoziva zvechokwadi. Saka pamuchauya nayo rini kweyo ndo yatino kutoda iyoyi nekuti vana ava vasi kuziva sekuru ava. Iyoyo togonotoita kana mangwana chaichai. Aiwa munenge mavagonera matigonerawo kuitira kuti nhasi vakanhasi tikavasanganisa and then mangwana tobva taita kuti zoni vabve vadzidza zvemumba zvachona. Bcause hatisi kuda kuti vanhu mungozosangana mubva mungoti jo ndo chii ichocho chamune muchiita necho. Kuita semuchanotongwa namodzidzisa kushurugwa kuita wejongwe kuti tichange tawana vadiwa pano motidzidzisa. Alright, so regandi muzukuru wangu abva abuda. Try to come again handiti. Jesi waendepiko? Jesi waendepi? Right. Bazukuru wangu uyai katizotaurirana. Ndine muzukuru wangu andinyorera message panapa, rega ndiverenge mamessage. Hanzi kudiko. Hanzi ndiri murume ane 48 years. Ndine 48 years handiti. Hanzi ari kuSouth Africa. Uri kuSouth Africa kupi muzukuru tuzoti uri papi? Hanzi ndiri kutsvaga mudzimai ane makore kubva pa35 kusvikawo pa45. Kunyangwa ane vana vake. Toda mudzimai. Hanzi tinombotanga edu tichidzidzana tichionana kuti ndeipi tozoona kuti mberi zvinofamba sei handiti. So ndine muzukuru wangu panapa ane 48 years vazukuru, ari kuti zona ari kuSouth Africa, anoenda kubasa, anyora basa raanoita panapa kureva kuti zoni security iripo. Ari kuti ari kudawo munhu ane 35 years ane vana, asi kuda munhu asina vana nekuti iyewo ane vana vake 4 handiti. Ane vana vake 4 vakura zvavo, but ari kuti ari kuda chi ari kuda mudzimai. So imba imwe yavepo iyi vazukuru, namba ndo ndambodzisa panapa nditi. Namba dzangu ndakudzikanganwa. Namba dzeSNTV dzoti chi? Dzoti chi Tendai? Handidzizivi nemusoro iyi. Ane musoro dzinodzi 971 56 960 9096. Okay. Idzi dzandaisa apa idzi. Ndaisa namba dzeSNTV. Ndinyorere vazukuru tinge tiri tinokusanganidza yanidi. Fine, ndine imwe futi. Nomwe muzukuru wangu panapa ane 20 mukadzi handiti musikana, kwandiri mune muri wasikana. Ari kuti ndine 23 years handiti ane 23 years. Sekuru ndiri kudawo mukomana wayo andinodanana naye, kana tizoronga zvemba tinozozvirongera mberi. Ndine mwana wangu 1 ane 3 years. Ndiri kuBotswana kuHaboroni handiti.
nemusikana wangu ari kuhaboronuko ari kuzona ari kutsvagawo murume anditi ari kutsvaga murume haana kuti rake makore kuti ari kuda nemakore mangani. So nhamba dzangu ndo dzandaisa panapa, taurai neni, vari kutsvaga vanhu vavo, uyaipo panapa tine tichitomixa seuyu alright we3548 ndiri kusanganisa nhamba. Muzukuru wangu ane 48 years ndiraforwarda, ndine nhamba dzandiri kuforwarda kunhamba dzako anditi taurirana nemusikana ari panapa, musikana ane 37 years, tauriranayi kuinbox kwenyu, mune muchizodzoka kwandiri muchindiudza kuti zviri kufamba sei anditi tine chidaunzwa feedback yekuti nyaya dzachona dzatiri kuita idzi dziri kufamba sei. So vanoda kuti tikusanganisei munotaura. Ndine musikana ane 23 years ari 23 years ari kuBotswana kuHaboroni, chisingu ane mwana wake ane 3 years. So ari kuda munhu ari kuBotswana. So muzukuru wangu ari kuBotswana, taura neni, taura neni, vari kuBotswana, taurai neni ndikupei nhamba dzemusikana uyu. Right, vazukuruka pavanhu vandiri kusanganisai navo handivazive physically, ndovaziva nekuti vazukuru vangu, but I don't know them kusangana navo mese handiti. So chandiri kukurudzirai vazukuru, musazopfeke bhachi rekuti sekuru sei. Kana musangana nevanhu venyu ivaiwo neungwaru, because matsotsi vamwe vazukuru vangu inhubu, nhunzva tunzva, naradada, nhundira mutsime, vanoda kuitisa vamwe. Musaitisiwe handiti, musaitisiwe vazukuru. Right, muzukuru wangu isa face, I'm not accepting, handisi kupinza vanhu mustudio, vanhu vakawanda vari kuda kupinda, but as long usina face handisi kukuisa mustudio at all. Handisi kupinza vanhu vasina mafesi mustudio for security reasons. Tinozopinza vanhu vanenge vakawanikwa panapa handiti. Handisi kuda kupinza vanhu vakaroora, especially varume. Kazhinji varume vazhinji havasi kuda kupinda mustudio nemafesi avo, vanenge vakavhara kudai, because anenge achitoziva kuti ndozosangana nehama yamadhamu panapa. So I'm not accepting anyone anoda kupinda anoda kupinda akavhara kumeso. Right, mustudio muzukuru ndaisa link, pane link rataisa. If you go up there uchaona link randaisa, unongonobaya palink ipapo, rinobva ratokuudza kuti enda studio, obva watobaya pakati enda studio, kutopinda mustudio unenge watovamo handiti. Uyu wandapinza sipo ndianiko uyu. Alright, vazukuru vangu vari kutrai kuda kupinda mustudio vasina face, handikupinzei, ndine urombo. Tese takangoisa one face dzedu. chero dzakanyangara. Hapana munhu akaita, munhu wese hanzi nalady Scaraby, hanzi hi Uncle Saint nefamily, thanks very much nekuramba muinesu Lady Scaraby, thank you very much. Guys, let's go and subscribe to Lady Scaraby and zichane uri kukura. Let's go and support kuri kudzidziswa munhu nyaya dzatinobata panapa, dzimwe dzacho unonosangana nadzo ikoko handiti. Vasikana munodzidziswawo ikoko kuti machinja anodhonzwa sei. Let's go and support Lady Scaraby handiti. Yes, mwana wangu akangwarira fanise kurowa basa, kurowa basa, kurowa basa ndocheka. No, zvinhu zvinofadza. Okay, hanzi cool. I've tried to link but I can't manage. All right, meno chine chitika ne network yako. Right, hanzi beautiful ladies in studio, hanzi muri sei na Lady Scaraby. Hi. Kara, why you? Riseko Right. Kara mwana right here.
Tirikuona. Tinawo Right, ndine sekuru manumbers. Chokwadi. Ndine manumbers akawanda. Ndine manumbers akawanda evanhurume wada kupinda mustudio. I've got more than 5 numbers izvezvi dziri panapa. But handikwanisa kupinzai pasina mafestival zukuru. Tingatogara hedu tiri. Because why is it vanhu vanenge vachida kuwanda? Hey, kana uri munhu ari straight unenge uchida kuwandei? Inini wani yangu iri ngoripo. Chimbonditaurai nesuka muzukuru wangu Nenzi. Ndiwo wane time urimo mumba umu. Chimbotiudza muzukuru wangu ndinodada newe. Unoziva kuti kana chiri chinhu chinonzi marriage chinhu chakakosha zvisingaite. Ndinokoshesa marriage. Eni hangu handina mudzimai asi ndinokoshesa marriage zvakanyanyisa. So chimbotiudzawo muzukuru kuti chimboudzawo vasikana kuti ndepapi pavari kukundikana kupinda mumarriage apa. Zviri kukonzeresa kuti vasapinde mumarriage munin'ina wako ari panext newe uyu Tendai. Chimbomuudzawo kuti ndezvipi zvavanofanira kugadzirisa. Chinodetsa vana ava vakaroorwa vanenge vanoda kuzvita nungu, kuda kuzvikakanyadza kuti ndini. Murume anoda kutotambwa naye. Murume anoda kufarwa naye. Kana pasina kana mari, ngatidanane pasina kana mari. Murume anoda kudiwa. Kuti kurara munhu wakati kunguma nechigumbeza wakatochitaridza kuti nhasi handisina zvekutokona. Anomhanya kuenda kunana Joyi, kunana Bhiura ukodiwa. Achibatwa achifarwa naye. Iwe ongoswera mumba wakangoti pindi. Maskerere? Ko hamusi kunzwa here ndikuti maskerere pindi. Unosiyiwa murume anoda kufarwa naye, kutamba naye. Nekugeza. Mukadzi geza. Kugeza. Kuchikachurwa uko kuchigeza. Iye murume futi anoda kutambwa naye futi. Anoda kutambwa naye. Nomukati maroorwa makungoti mumba imomo kwindi. Anokusiya oya zviri kune zvigogo izvi. Yeah, that's very true. Mukadzi unofanira kunakidzawo mumba. Handiti ndogara nchiudza vazukuru vangu ndogara nchitaura ndichiti zoni iva sehure. Kana une murume wako une shamwari yako iva sehure. Indoda tokuudzai shuwa ini nyange pandichatoroora ini indoda kuroora hure chairo hure rangu. Aureni sekuru. Ndokudii kana uri munhu anongogara ari kwindi, munhu asingamboitawo zvinonakidza mumba. Hure chairo. Because hure rine skiri rinoga zvese. Pane kuti ndizobuda ndichienda kumahure ndichingoita kaiwewo unotadza nei? Kwete zvazotanze unoda kundiita ungati ndiri hure. Heka ndoda hure iroro ka ndoba ndoda kutokuita unge hure iroro. Kawadzoka muzukuru wangu. Usekerera. Ndakateerera. Mushe ndizeko kunde. Aiwa ndinofara muzukuru. Kuri sei kwauri? Aiwa kuno kuri right ako. Kuri sei ikoko? Kuno kuri bo. Hi my ladies, what's up? Hi, muri sei? Ibo. Mushe dziri sei? Dziri sei dziko nhai mwanangu. Dziri seiko dziko. Uri sei kupenyu? Vorosa muchembere zvakanaka. Vakadiko mama. Ndiripo hangu mwanangu uri right here. Ndiri right zvangu. Ari kuri sei ikoko? Kuri right. Uri kupiko nhai mwanangu? Haisi tiriko kuZimbabwe uko.
kwaED. Kiseko kuZimbabwe hanzi kuri kupisa kaSpereki nhasi. Kupisa zvisingaiti. Handiti. Wakaroora here, sekuru vari pava vari kutsvagira musikana, wakaroora here? Aiwa amai hatisati aroora, tiri kuroora. Aiwa sekuru ndosaka varipo kutsvagira. Vari kutobvira. Aiwa watogona wauya muzukuru. Chibva watongotaura, watongozvintroducer, wotozvintroducer, wotaura kuti uri kudawo wakaita searipi. Alright, wabva watiza. No, it's fine. It's okay. Evelyn, you are ready, right? So I'm trying your number. All right. Right, yes, Evelyn. Makadii sekuru? Ndinofara wakadii zvavo? Handiri nani. Handiti? Right. Yeah. Tendairega ndimbokuburutsa mbichani. It's okay. Unozodzoka. All right. Kuri sei kunobviwa Ivy, Evelyn? Kuno kutiri wadi, kuri right chaizvo. Alright, zvinoda kutendwa. Wazopinda at last kamuzukuru wangu. Wandinyorera message ndaiona lindiwe. Ndazopinda sekuru, makasimba here. Ndinofara, wakadii zvako? Message yako ndaiona, ndandichatozoiverenga zvangu. Shuwa here sekuru. Ndazotombobuda kuti ne mistake. Ndatozombobuda kuti ne mistake ndakasika kuzvidzosera. All right, zvinotendwa. Thanks very much for coming nesupport yese. Aiwa, tinotenda. Vakadii kwamai vedu avo? Aiwa, ndiripo muri right here. Aiwa, ndiri right zvangu. Aiwa, ndiripo. Homi wangu paAltron, ndiri paConstatia, Cape Town. Inga Cape Town hasi yakadira. Sekuru vane mashamwari avo Cape Town. Cape Town. Saka project yedu yatoda kuita panext month apa yema-t-shirts inotofamba ka. Aiwa, zvinotofamba sekuru, zvinotofamba. Aiwa, Cape Town yatora mukuru. Mazviona kuti kapa inokudai tariseni. Zvisingaita, handinotenda chete. Aiwa sekuru, tinogara takavateera zvedu apa. Ndazongopinda ndasingatombozvigoni, asi kuti ndasanganidzana nazvo ndovanangopindo. Ndinosingoona hangu mamwe mashows avanenge vachiita zvavo, but nhasi ndatoshamawo kutopindo live. Aiwa sekuru, vane nharo show. Aiwa, tinovapa. Taurai Sando. Tinochiita kuti basa rifambe. Aiwa, mufanira kutopuwa mukombe wegore. Aiwa, mukombe ndimi munoita kuti zviite. Right, rega timbotaura naEve. Evelyn, ndowatanga kupinda mustudio. Taura neni muzukuru, unodawo munhu akaita sei? Inini ndoda munhu anondinzwisisa ende ndichinzwisisanawo naye. Alright. Zvino panonetsa manje, hanzi zvinonzi zvuya zviwanani. Alright, haizvozvo munozozvona mamese muzukuru. Ozvinezvi ngatimbotaura zvinhu zvamunogona kunzwisisana. Kuti uri kuda munhu ane makore mangani, ari kupi, ane vana vangani, kana kuti asina. Iwo wacho une makore mangani? Indiri 43. Mangani? 43. 43 mwana mudiki anenge wewe? Yo, ngatove nevazukuru. No, zvinofadza muzukuru wangu. Right. So unoda munhu ane makore mangani?
dhara zvaro riri kuma 50 something years ndorinonzwisisa randokontrora aya vari kutaura chaizvo vari right. Wasekesa mai vako nesi vaseka vari pamusoro pako. Zveshuwama vechikuru ndo vari nani, vechidikika isusu kungofamba unonzi nekaipi kari kubuda kanenge achida ngotamba. But mabenten ndonoita ka ndoto amunokontrola ka ukakati jamba ko jamba ukakati huya kouya ndo vana mushurugu manje vavo unogara wakabata shamu. Ana benten emazana akutokudya iyoyo munoziye sekuri kuti ana benten anenge akutoda kutokudya iyoyo. Anenge achitoti anenge achitokutewo ndipe saka ukona munin'ino wangu yatori right zvake kuti ganitsvage dhara rangu, dhara rakatonaka riri right. Taura ukaona dhara rako plus 50 plus murikuona kuti ma50 years ka ma50 futi ka ma50 havasi madhara straight. Havasi madhara. Ndosaka vari kuti sekuru havasi madhara. Imi mati dhara ka tokwa zvemunhu adhara mafunga kuti munhu akura aiwa. Kana ari below 50 wamataura haanganzi dhara. Munhu anenge angokurawo but iwo madhara acho futi vanofana kuongorora kuti toti kuma 70 years. Munhu ane 70 zvichienda mberi anenge aritaya ndewo watinoita kuti dhara. Kana 50 yoyo. Aiwa 50 yoyo iri right. Aiwa muri kunzwa ere pane nyaya tiri kuti nyaya tiri kuti munhu anonzi dhara ngave 70 years zvichienda mberi. Ane 69 68 zvidzika haasi dhara. Ndana baba avo ndana baba. Zvino madhara acho haambotioni, anoona vechidiki ndo vanotiona. Amenoti zvinofamba sei right. Ndobva ndauya achitaura nyaya yaya wambondinyorera wega Limbi. Inini sekuru nyaya yakamira yakadai. Inini hangu ndine 37 ndine vana vangu 3 asi vana vangu vakura zvavo. Ndanga ndichidawo wekufambidzana naye zvinowanikwa zvichazowanikwa mukufambidzana kwatinenge tichiita tichinzwanana. Chikuru chekutanga kunzwanana. Anenge ariwo kubvawo mukuru kwandiri, infact ngatiti mukuru kwandiriwo kana kubvawo 38 39 40 koko 41 42. Ndiri muno mangu kuMucape Town. Ari serious. Asi no munhu anokwanisawo kungotiwo nguva yekufadzana tinongofadzanawo. Zvizhinji sekuri zvinozouya ave mukati. Ndo kumafunga angu. Ndo chokwadi checho munhu haufanira kupinda wakatoronga mere. Akukwanisa kumirira munhu 1. Munhu akukwanisa sekuri kumirira munhu 1. Kwete anoti apa ndanhonga apa ndanhonga apa ndanhonga kwete. Chawanika saka manje ndo panobvira mapi. Asa kana pasi vanhu vakadaro vanowanikwa but vashoma. Manje kuti kudanana nemunhu wemunhu, kudanana nemunhu wemunhu hauzorori. Aiwa munhu wemunhu aipe. Munhu wemunhu aipe. Munhu wemunhu ngaasatomboya akachinyepa kuti hanzi ndiri ndega ndokuti zvimwe zvacho unosvikira zvibata. Ndopamunoona at the end of the day zvafa. Because munhu yanenge asiri serious. Adati munhu anenge ari serious. Inga imi mataura ndizoti sekuti kana kuti dhara zvamamuchauzva zvedhara nditi
dhara rakutozviziva kuti aiwa hapana kutamba kumwe chete handiti mongosetla chete zvadii zvatopera. Vana benteni zvechokwadi vana benteni zvechokwadi hatidi kunyepa ndo vanhu vatiri kuonana navo asi unogara wakabata shamhu zuva nezuva saka unoona kutamba hazvichaita kuti tirambe tichitamba isi hatisi tiri pakuda kutamba sekuru hazvichada nditi muri kuona tauda kugadzikana mhuri tinadzo takura saka ndo zvandofunga weni nangu chokwadi. Ndobva ndambodzoka kwauri muzukuru wangu taura neni muzukuru wangu Evelini. Inini kuti zvanyatsofa chaizvo zvikwangu kuti nditi ndinenge chida kuroorwa ndidi. Why? Zvokutanga dambudziko futi ndangambopinda rinovava. Alright. Unoda munhu saka uri ngoda munhu wekuti anenge ari kumba kwake muchingoshamwaridzana zvenyu. Ndononzi rudo manje muchifambidzana muchinyorerana what do you want maunodei pafoni muchitaura pafoni mozoonana lavhu yacho inonakidza. Mongo inonakidza ndiri kuiona. Saka uri kundikurudzira here kuti uri kundikurudzira here sasekuru ani muri kuziva sekuru neniwo ndiri bachela handinawo munhu. Munondikurudzira kuti ndiitewo rudo irworwo rwakadaro handiti kutanga musi wa1 January saka toda kuitawo musikana. Zviri nani mukaita rudo rwakadaro hamuna stress sekuru. Alright. Stress. Alright, vazukuru. Wakambopinda vanhurume. Vazukuru vangu vevanhurume pindai mustudio kandi ndine vasikana vakawanda vandinawo vamwe vari munomu ari kutaura ari kutotaura zvakanaka kuti inini handisi kuda munhu wekuti anozondoudza ndoda kukuroora. Ari kuti inini ndoda munhu wekuti tinenge tichingofara tichidanana zvedu tichisangana muchimboenda kwake muchingodaro muchingodaro chinhu chichitsva hazvirambidzwe mukudanana imomo. Basoro richichovhewa. Muchichovhana zvakaitwa. Muchichovhana musachemedzane chete. Muchichovhana. Airo bonde rinonaka kumana bonde. Wati mvuku? Wati Lindu? Wondati sekuru ndasekesa zvangu naEvelini ari kutaura kuti hanzi zvoni bhasikoro richichovhwa but mbuya ndimbokutaurira Evelini uchazopinda manje murudo tamuritaura zvika unozosvika pakupinda then kajealous kai kanozotanga kuuya kajealous kai or else munhu wemunhu uya anozozviziva then what iwe wapinda murudo watonyura unenge watova mulove saka but kutotsvaga munhu hanzi naesnat mbeva hanzi kweta nonga Ishmael ari kuti kuna esnat alright pane vamwe vari kutaura kubackground handiti pane vari kutaura kubackground anani tinoita kuzvinzwa kuno manje vanenge vamboita busy kaiva free kumbobuda mustudio ndotori nevamwe vari kuda kupinda mustudio vandiri kutaura so vanenge vaita busy ngative dare rimwe chete. Thank you very much. Hanzi naesnat hanzi naishmael esnat uyai mustudio so esnat mbeva naishmael hanzi uyai mustudio tizotaura nditi okay. Patience uya handisumboramba kuisa munhu handikuramba kuisa munhu ndingarambe kuisa munhu sure handirambe kuisa munhu uya ndikuise link riripo ndiri kuisa futi link vazukuru
vanoda kupinda palive ndiri kuisa linki. Ukangobaya linki iroro ini ndinobva ndatokuisa. Pane vanenge vakuda kupinda tinombobudawo. Ndingarambe kuisa muzukuru. Sekuru volume here apo. Ameno ane maridzo iri kuparidzwa paari apa. Muri kuinzwawo? Tiri kuinzwa, takateerera. Tiri kuinzwa, me tiri kubva kupi? Alright, regai ndimbokuburutsai mese. Mese ndiri kuburutsai dzokai futi nelinki. Dzokai futi nelinki randaisapo wazukuru handiti ndabudisa munhu wese mustudio. Right, dzokai mustudio. Vari kuda kupinda mustudio ndaisa linki handiti. Ndaisa linki. Alright. Ndi Ishmael ruda esnat. Hey, aye. Kuma comments kuri kunyenganwa. Alright. Alright. Ana Florence hanzi na Florence Siziba mai vangu ava. Indiri mwana wemuradziva ke. Hanzi na Masiziva hanzi mwedhara rinenge risina chirine risina power. Hanzi na Patricia anyora akati hanzi vanowanikwa vanomira munhu 1 kana ukaziva zvaanoda. I think my advice to you ladies, be honest to your men. I'm married for 18 years now, but I'm happy with my husband. Varume vanoda kuitwa sepwere. Congratulations with Patricia Ruvengo, makorokoto muzukuru wangu. Thank you very much neadvice yawapa. Semunhu ane 18 years marriage tinokukorokotedza nditi. Rudo ngaritsve mumba menyu imomo. Utsvise rudo, utrite murume wako sezvaanoda. Handiti zvinhu zvakanaka izvozvo, zvinhu zvakakosha zvamuri kuita. Handiti hanzi naEsnat sekuru tsvagai mbuya zvinoita. Alright, ambuya vachauya zvavo manje so. Right, tryai kupinda nemafesi wazukuru wangu. Pindai makavhura zviso. Hatisi kuita zvevanhu vasiri kupinda nezviso. Ndisu inini yangu fesi inogara iripo wa. Inini fesi yangu iripo. Ende inini ndinototaura kutoti handina mbuya kana varipo, kana vakaona kuti sekuru ava vari kuramba vachingoti vachijairira ndakatoroorwa nemunhu, vanobva vatongoyawo palive vobva vatoti aiwa uyu murume wangu. So tine chida zvinhu zviri straight handiti. Alright, hanzi sekuru chirorai muri wechidiki zvekungotamba zvine machallenges. Inzwa kamuzukuru, ozvinezika ndane 2 years ndisina kana kutomboona chinhu chinonzi nyenso. Handitomboiziva kuti yakaita sei, ndisina kana girlfriend. Zototi ndatori kujaya. Ndimi mega. Ndini ndatova jaya chairo. Ndatori boys izvezvi. Zvokutoti musi wandinonzi mukadzi uyo mese muchatozviziva zuva. Alright, ndine urombo muzukuru. Nhasi hatisi kupinza kuisa vanhu mustudio vasina mafesi. So usatombogara wawesta time. Ndine vanhu 6.
kumeso zvachese ende ndopandiri kuona kuti vanhurume hutsotsi hwakati wandei. Munhu anouya akavhara kumeso wakumana, munhu anouya akatovhara kumeso zvega inini sasekuru vevanhu ka ndinobva ndatoona kutoti uyu izvezvi ndotori nevanhurume mazita ndechiruma ndine vanhurume 3 vada kupinda kubva shopa yatanga but ndiri kungoimba kuti hausi kupinda kana usina fesi yako. Ndinotokuzivai kutoti mune muchida kutongotamba nevanhu of which show ino haisi yekutamba. Ndichazokuudzai musi wekutamba ndokuudzai. Right. So Lindy. Sakuru ndiripo tangu. Sakuru. Alright, ungada iwo uruda norore kana kuti zvongodi zvambotaurwa zviya kuti netingodizvi. Aiwa teti chingodaro zvino. Umwe nomwe kwake uchizvishandira musingosangana. Izvozvo zvizhinji zvinozobuda tafamba. Kana zvazoita zvinongoita zvega. Kwete munhu wemunhu. Ndourawa sekuru, munhu wemunhu ndourawa. Munhu akaroora kana akaroora ngari ari kutsvaga ari nani pamwe unozongoitawo laki rokuti unozongochuzwawo zvako. Kwete akaroora ngagara ake kumba kwake ofira mahara. Aiwa munhu akaroora iyewo munhu anenge ane mudzimai wake haadiwe zvachese nyange zvikanzi ndezvekutamba kana zvekudi unongozvibvunzawo kuti mumwe womukadzi waunenge uchitodaro ane vana. Ichokwadi chamuri kutaura ndozvatiri kutaura kuti aiwa nokuti zvazvinoita ndazviona. Right, kuma messages alright, hanzi alright, namba dzako ndadziona muzukuru. Ndine muzukuru wangu aninyorera message but iwo manje uri kuSouth Africa, iye ari kuBotswana. Musikana ari kuGaborone, ari kuda munhu ari kuBotswana. Musikana ane mwana ane 3 years wandambotaura. Ari panapa ari kutori online akatondimirira online. So vanhu vari kundinyorera vari kuSouth Africa. Iye ari kuda munhu waanoona kuBotswana. Nditi ndambotaura ndine musikana ane 20 ane mwana ane 3 years. Anditi so musikana yeye ari kuti ari kuda munhu ari kuBotswana. Iye ari kuGaborone. Anditi musikana ane 23 years. So ndine umwe futi panapa, ndine umwe muchinda wechidiki ane 28 years. Anditi nemuchinda wechidiki ane 28 years. Ane mwana 1. Ari kudawo musikana ndofunga ari kudawo kubvawo ku23 wo kusvika ku28. Ari tori online akatomirira tokupai nhamba. So vamwe vachona handisi kugara ndataura, because ndiri kungobva ndangochinjanisa manhamba. Vanenge vaona nhamba ibvaiwo manyorawo kunoku kumameseji mobva mandoudza sekuru takutaura. Handiti vanenge vawanisana nhamba ibvai matotaura kutoti aiwa. Right, Ishmael Tafrenyika na Esnat Mbele. Imi muri kuwirirana imimi. Keep it up. Anditi keep it. Ndiri kumaverenga mamessages enyu. Keep it up. Alright, zvirai zvamuri kuita. Aiwa, nhasi hatisi kuvata muzukuru. Nhasi ndopataita the longest streaming. Nhasi tambozama nditi opi hanzi uyo ngaabvise dhuku. Oda unatsomuona here muzukuru wangu? Lindiwe oda unatsoona Lindiwe kuti akadini?
aya sitatojaira ka ndezvekubasa kati usiku kati akutorara zvenai vanenge vakutorara. Ndabvisa. Wanatsoonekwa manje. Wamuona here? Dhuku rabvisiwa rawachema naro. Ndabvisa. All right. Hanzi natendai chengeta hanzi sekuru saka mondiudza kuti Saint Family haina varume here vakatifanira here nekukura kwayo uku. Hameno zvizvi kuitika nevazukuru vangu. Right, hanzi Evelyn aripi? Evelyn hanzi aripi? Evelyn wamirirwa panapa, dzoka pane muchinda ada kutaura newe, ada kupinda newe live. Namba yangu haisi kubuda WhatsApp. Tendai chengeta ndokumbura kumbonyora namba dzangu, anditi nyora namba dzangu dze WhatsApp. Tendai chimbonyora namba dzangu dze WhatsApp. Chimbonyora namba dzangu dze WhatsApp. Hanzi wao wakanaka Lindiwe hanzi you are beautiful. Right, hanzi chengeta zvichaita Mwari anozvigadzirisa inguva. All right. All right. Namba dzangu dze WhatsApp regai dziri kunyorwa pasi apo, handiti ndodzisa futi. Ndiri kuisa link kune vamachinda ada kupinda. Pindai, link ndora ndaisa iro. Vanhurume madiko nasi. Naye vazukuru vangu. Ndonyarira kupi? Ndotora vese here kana zvuku kunetsai? Ndotora vese here vazukuru vangu? Ndaisa link. Ndaisa link vada kupinda mustudio. Pindai titaure. All right. Phone haite calls. Phone haite WhatsApp calls, handiti. Phone haite WhatsApp calls, so inongoita kufona chete. WhatsApp munotoita kutongondinyorera WhatsApp yacho ndoiverenga panapa. Nyaya iripo ndeyekupinda mustudio. Okay. All right, next time tine number dzeku South Africa. I think mangwana tichaita live mangwana. Next time tine number dzeku South Africa. Vanoda kufona vanenge vachifona ipapo. Inzwaika hanzi na Florence Siziba hanzi mwashawana mfesi kana baby riri positive. Izvozvo zvekuva positive kana negative mastatus ndo chinhu chisina nebasa rese. Chero vona mukadzi ari positive ori negative kana negative positive, izvozvo wazukuru ndo zvinhu zvisina nebasa. Patime yatiri kufamba zvinezvi, nguva yatiri kurarama, zvinhu zvakutozivikanwa kuti zviriko. So zvazviriko munongotaurirana. Shamwari yangu ini ndakamira ndakadai, uyuwo ini ndakamira ndakadai. Kana muchinoteswa munoteswa, handiti? Aizvo ndosina nebasa izvo. Lesson racho takatomboridzidzisa ipo panapa. So hazvina problem. Status ndo chinhu chisina nebasa rese. Tiri kurarama nacho.
Yes. Unati ataure iko naibhethe. Bhethe ari kuti uyu akanyararire iyoyo. Alright, anotaura. Jessica anotaura. Jessica. Jesse? Sekuru. Hanzi wanyarara. Hanzi wanyarara. Ndiri kumboteerera zvangu. Alright. Hanzi Jessica bhuya tizwe. Pane mafesi hobo ari kuda kunzwa izwi rako. Tinomboteerera tozobhuya tozopindura. Oh, alright. Mamessages ari kuuya, vanhu vari kuninyorera mamessage. Hanzi neumwe. Alright, hanzi neumwe muzukuru wangu panapa. Hanzi makadini sekuru. Ndiri murume ane 29 years. Mamessage ari kuuya. Ndiri murume ane 29 years. Ndiri kudawo musikana anobvawo pa 20 years kusvika pa 27 years. Musikana asina mwana, asina kumboroorwa. Imwe imba yavepo iyi. Uyu ari kuZimbabwe. Abva anditumira mafotos ake. Uyu mafotos ake ndinawo. Anditumira nebasa raanoita, abva ataura basa raanoita. Ndeumwe muzukuru wangu andinaye panapa. Kanzi makadini sekuru, ndafarira chirongwa chenyu pamwe ndingawanewo wangu. Alright, chinyora muzukuru wangu kuti ndiwe ani, unodawo munhu akaita sei. Anditi unogona kumuwana panapa wako. Foni iri kuramba kuti upinde palive. Trya muzukuru wangu. Keep on trying, anditi. So it seems kuti vanhurume havasi kuda kubatika. Zvandichaita ndichaisa nhamba. Vazukuru, kana wanga usati wasubscribe panapa. Next time ndichange ndichidzidzisa nyaya dzepabonde futi, anditi. Toda kuvandudza bonde redu. Kuti chikapa chinorohwa sei. Tine rimwe vhidhiyo ratikamboita ipo panapa rekudzidzisana zvebonde, anditi. Toda kudzidzisana kuti chikapa chii chinorohwa sei. Also kukoira. Vana baba muri kukoira nebhodhi yese nini. Muri kunzi muri kudaiwo nebhodhi yese. Kudikitira nekudikitira munhu achive. Unodikitira shuwa kutoita ziya uchikoira nebhodhi yese. Haukoire nebhodhi yese vanhurume. Muri kuona izvozvi zvandiri kutoita izvozvi. Ndiri kutokoira izvozvi. But hamukwanisi kuzviona nekuti kutopu kuno. Chine chingokoira iwe vazukuru, anditi. Kwete kuti tokupai munhukadzi mozotadza futi kuita nekuti iwe unenge uchitadza kupedza masports. Hamufaniri kukundikana kupedza masports. Manzwa zukuru. So tichadzidzisana futi kuti bonde rinorohwa sei. Nevanhukadzi tichakudza kuti matinja anodhonzwa sei, handiti. Haufaniri kuita chinhu chinenge chiringori plain chisina decoration. Chinhu wanga chiite zvinhu zvinenge zvakasvipa kunze kudai. Handiti. Sorry henyu. Tichazoitaura nyaya yacho. Tichazoitaura tikudzidzisai pamusha penyu. Inyaya dzatinodzidza chete paSaint TV, handiti. paSaint TV. Nemastaira tichakudzidzisai futi nemastaira kuti mastaira anoitwa akaita sei. Tichakudzidzisaiwo mastaira ebonde nemazita awo. Anachimutsa nedako vesa. Makuseni kunorohwa chimutsa nedako muzukuru. Haungoite bude munhu. Sekuru. Usandinyadzise. Hauchiziva chinonzi chimutsa nedako. Handichizivi, ndosaka ndada kutobvunza. Jessica.
Change tidzidzisa nyaya yachona nhasi pakawanda mabhachela saka hatidzidzise nhasi tichadzidzisa mangwana. Ya mangwana tichatrai kuita live. Nenguva tichangotanga mangwana tingatange nguva toita nguva ngatisugestei vari panapa vazukuru ndiudzei kuti toita live nguva. I don't know kuti motanga nguva toitanga kuna maenda kumabasa saka toida kunzwa time. Ndosaka tati ngatitaurirane. Saka tomira kunzwa kune vamwe. Tomirira kunzwa kune vamwe. Togona kutaura time yedu kasi vamwe. Right, ngatinyoreika kuma-comments kuti tingaite live nguva yemangwana. Yes, mzukuru wangu. Pati? Petty? Petty? Yes. Yes, how are you? I'm good, thanks, and yourself? I'm fine. Good. Yes, talk to me. Eh? Todzokera tine zvibaba here nhasi. Ungambotadzi. Right, zvandakuita show yedu yakuda kupera, so patigara uripo anditi Jessica Lindiwe, thanks very much for coming to the show. Tabisa one it. Okay. Okay, bye-bye. All right, bye-bye. Mangwana uyatitaurira nei kuma comments motiudza kuti zvakamira sei. Anditi ngatitaurira nei kuma comments vazukuru kuti mangwana tingaite live stream yedu nguva yanditi mangwana ndisikuenda kubasa nhasi pane zuro handina kuenda kubasa kandiri off, so mangwana ndoda kurohwa, so togona ita live. Peti uri bo here? Tiripo zvangu sekuru muri sei? Aiwa, ndiri right. Kuri sei kwauri? Kwandiri kuri nani zvako. Oh, chitiudza uri kupi? Kwandiri kuBotswana. Oh, Gaborone. Tiri muGaborone. Hai, good. Right, saka toita sei? Ndinoumwe muzukuru wangu aritori muGaborone imomo. Ane 23 years ari ikoko. Aiwa, kwete musikana, munin'ina wako. Munin'ina wako. Okay. Wandiri kutoti atowanawo munhu wake kuBotswana ikoko. Saka indomuwana here kuBotswana kuno. Ungamushaya nei? Ndatichemberei. Oh, une makore mangani? Ndine 32. Saka 32 kuchemberere. Inini ndanga ndiine mazukuru wangu vanga vari panapo ane ma42 varitori vana vadiki. Okay. Yes, mzukuru wangu. Yes, Lisa. Lisa, iwewe ndakatsamwa. Ndakakutsamwira. Lisa, uchiruzwa kuti wakambouya palive ubva waenda ukabhoendera ukati mangwana ndine ndiripo. Pane zvakazoitika, handitazivi. Zvii zvakaitika, Lisa? Handizivi kuti chii chakazoitika. Muri sei zvenyu? Hai. Ndiri bo. Muri sani nasisi vako avo? Yesi sisi. Uri sei Lisa? Ndiri bo. Uri sei? All right. Uri bo, handida kungomwarisa sekuru vazizivi kuti ndasvika. But you hausi right, Lisa. Ndosandatoti ndakatsama. Was last time tine zvatakapita sei iko pai?
Tine live yataida kuita. Hapana. Tine live yataida kuita paya. Aise ngari live yokuti inini newe here tibve tamboratidza vanhu kuti zvinofambiswa sei. Zvazvina kuda kudaro. Hatichazivi. Tozviite here nhasi. Makundinyepera manje apa. Mauda kuzondinyepera. Unyepa. Hanzi, alright, so live streaming yamangwana inenge yapasa kuti toitanga na 8 o'clock, handiti? Totanga live stream yedu na 8 o'clock. Munhu wese apedza zvamabasa, munhu wese relax. Mangwana vazukuru, mangwana nechikudzidzisai, inini ndine nechikudzidzisai kuti ndichakudzidzisai zvinhu zvakawanda. Ndichakudzidzisa vanhurume, ndichakudzidzisai kukoirira, handiti? Ndichakudzidzisai kukoira kuti kunokoirwa sei. Aukoire nebhodhi yese uchiita seuri kujima, seuri kuita mapress ups, hazvitenderi. Ndichakudzidzisai kuti chiuno chinotambwa. Mira, usatize. Vasikana ndichakudzidzisai, izvozvi tine vasikana vakawanda muvazukuru vangu. Tine vasikana vakawanda vasina matintini, zvinzeve. Ndichakudzidzisai zvinodhonzwa sei, handiti? Nesize nechidzidzisa kuti size yachona inodiwa yakaita sei. Ndini munhurume ka, ndini munhurume wachona ndinotoziva kuti zvinodiwa zvakaita sei. Ndokudzidzisaiwo futi vasikana kuti chikapa chinoitwa sei, alright, mangwana. So chitaura neni Lisa. Lisa una here mukomana? Una here mukomana? Ndinaye. Aripo panapa? Hapo. Dai aripo ndaisauya. Ndaipinda business. Why? Anoshungurudza, anonetsa. Indava neshanje? Dzakawandisa. Alright, unopota umudzawo yozojoina Saint Family. Akajoina here Saint Family? Ndichamubvunza. Unomupa link ojoina Saint Family. Samangwana, uri kuona kuti advantage iripo akauya usamangwana ndichidzidzisa vanhurume kuti zvinofambiswa sei vakomana, nditi inenge ritori advantage kwauri kuti kana mazova mese munandi mubemo. But akazojoina ka better kuti agare kuseri. Anozonditadzisa kuseka panapa. Anozonditadzisa kudi? Anozonditadzisa kufara nasekuru wangu ndichiseka. Rutya. Anofanira kutoziva kuti iwe nasekuru wako unofara nawo. But anozoita jealous. Ndovaziva uzukuru wachona shanje. One chete muzukuru wangu asina problem. One muzukuru wangu asina problem. Nemuzukuru wangu anonzi Mary, nhasi anenge asipa. Murume wake anotoziva kuti uyu ana sekuru wake, kana akuita zvasekuru wake musiye, haana kukwana nasekuru wake. Wow, pamwe makamuitira kapreya kaweduwe, pamakamunamatira. Ndonamatira vazukuru vangu vese 10,000 vazukuru vandinonamatira every day. Kusanganisira newe. Kule musimu wakuda kutonyepera, muchitotange kunamata kubva nhasi. Ndonamata chano ine ndoinamatira zvisingaiti. But okay. Wakuda kutiza, usatiza. Wakuda kutiza. Alright. Iri bolis. Tiri muma-comment section. Bye. Alright. Much love, handiti? Right. Patitaura nini? Sekuru.
totsvaga akaita sei ndiwo kupedzisira toti akaita sei muchinda ndoda munhu akareba because ndiri munhu akareba mugiant saka ndodawo munhu unodawo mugiant alright yes ane mameters mangani 1.9 handizozive zvangu but ngangoitawo kaurefu oitawo kaugiant mbijana alright ane 6 pack yes alright dai asinganyadzisewo kufamba naye asinganyadzisewo kufamba naye hey vazukuru muri kuzvinzwaka kune vazukuru munonyadzisa kufamba nemi chero akashata zvake achigeza zvake no problem alright alright I think ndizvo okay so uruda nemakore mangani 35 chienda mberi 35 kwewo nemangani 32 une 32 also uri kudari kupi chero kwaawanikira as long as tichiwirirana tinozongosangana alright and ndachida kubvunza kuti kudii ndanga ndichida kubvunza kuti iwe uri kupi Botswana oya wataura Gaborone so vazukuru ndofunga muri ngozvinzwira handiti muri ngozvinzwira nhamba dzangu ndo dzandiri kuisa papi ndo dzandiri kuisa panapa 5 6 nhamba ndo dzandiri kuisa panapa 2 4 6 8 9 alright nhamba dzangu ndadziisa panapa vanoda kutaura nemusikana ari kubotswana munogona kuuya kuinbox kwangu ndobva ndakupai nhamba so vasikana vese vane vanhu vavo vavari kuda panapa nhamba dzangu ndo idzo dziri apo also unokwanisa kundifolowawo painstagram handiti vonyora message ikoko ngatifollowanei kuinstagram wazukuru ndine timafollowers kushoma shoma seunge ndisiri sekuru vevanhu vakomana ngatinofollowaneiwo kuinstagram also tine facebook page redu rakanzi Saint TV. Let's go and like our page Saint TV. Also tine group redu rakanzi The Only Zimbabwean Uncle Facebook. Rakanzi The Only Zimbabwean Uncle Saint and The Only Zimbabwean Uncle Saint. Let's go and join that Facebook group and also vanoda kupinda ku WhatsApp group. Tine WhatsApp group redu kunofaya same number edzo dzedu ndibate ubongo ndiudza kuti ndoda kupindawo ku WhatsApp group ndokwatinotaurira nyaya dzedu kwatinoronga ndokune kwamunogara dare muchizongondiudza kuti sekuru taronga zvakati sekuru toda kuti tiite zvakati ikoko ndokwamunonge muchiita I'm not vazukuru, this is not my channel, this is our family channel and ini ndiritoriwo mushandi wenyu mushandi weSaint TV so ndinototeerera imimi anditi so muzukuru wangu utore nhamba idzo panhamba ipo paya ndopanichakuconnecta nemunhu ari kupi nemunhu ari kuBotswana anditi vazukuru vangu vanogara kuUAE okay uyo ari kubvunza kuti muripi ndogara kuUAE ndogara muDubai anditi ndogara kuDubai so vazukuru vangu vanogara kuDubai itaiwo tichiconnecta anditi tichimbosanganawo nasekuru so manje nenda kuita zvevlogging ndiri kuti tine channel inonzi City to City Travels so I will be doing vlogging. I'm going to be traveling planning iri kuti zvone I must travel to each and every city remu UAE muno muDubai anditi from there next year I think next year I will be traveling each and every country yemu Africa plan iri kuti panopera next year
foni yangu yakuda kudzima. Panopera next year ndinofanira ndambotanga kutenderera munyika dziri muAfrica. So thank you very much vazukuru nesupport yenyu. Thank you so much. Gadget yangu yarabva rapera moto anditi. Thank you so much. Ngati subscribe kune vasati vasubscribe. Thank you very much nesupport. Mangwana tine live streaming tangana 8 o'clock. So come, let's learn. Ngati dzidzei pamusha penyu paSaint TV. Next week we are going to have an exclusive interview na Daf wepanaiza boom anditi. Tichaita live streaming naye navo takataura na director wavo and then vakabvuma kuti no, we can have a live now. So let's support our channel, let's share nefamily nehama kuti tine channel yedu. It's our family. This is not just a channel, this is a family. This is our family. Vakawanda vatinototaura navo paphone number dzimwe chete titobatsirana nyaya dzakasiyana siyana. Whatever we discuss inbox vazukuru, it's confidential handiti. So ndinokutendai mese nhasi nekusapota kwataita live stream yedu. God bless you so much handiti. Morara munyasha ndinokudai zvisingaite. God bless you. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, slogan yedu tinobva tati much love.